Makuasile na message. Ema. Bora. Yeah, ungaiti. Right, ande Naulisai. Ndakwiriza odare murume wangu uyu kuti asipe zvinhu zvangu zvainazo. Specific point. Zvinhu zvake zvese mwiri wake wese ndoyi. Kuti mukadzi ane property yangu yainayo. Property. Ndingoti ndine bepa rezvinhu zvacho. Ndinenge ndichiramba ndichizvitaura. Makarambana? Ndinoti takasiyana. Makadzokerana? Makadzokerana? Wangu changamire takadzokerana takadzokana. Amapanana kukurumbisa. Ai akukura tinogara takanaka. Saka pamunoona ndichasi ndikupe ndifananidzise uri paseparation ndokuwanisa izvi. Zvinhu izvi pamusoro changamire. Wangoti zvinhu zvandapinda murume ndezvekuti panguva yandakabva mumusha mangu ndakabva nekuda kunyembereka. Saka ndakazoshanda zvinhu izvi ndiri mumusha medu. Murume akazodzoka akati inini mukadzi wangu ndanga kungoti udzoke kumba tigare tiri pamwe chete ndizoti zvinhu zvinowanika ndikakukanganisira soro. Saka mushure menge murume wangu adzoka ndopandakazosiya zvinhu zvose zvaipamberi pakati. Ndichizvishanda mushure menge ndashanda ndiri ndega. Kumba chekutanga chinobvira pakuti ine mudzimai wangu kubadala kwe3 years tiri pamba kunge some months tiri pamba tisina mbereko. Vatezvara wangu wakauya pamba wakasvika vakati ndakangoshamisira vatezvara wangu vanguya pamba wakauya vakati ndauya kuzotora mwana wangu ndoti mwana wangu ndaimbereko ita sekuneti asi ndandimukwashanga akatoorora ndozikanokuti ndandimumusha wakaita mukadzi wangu achienda kumba kwavo zvadaro ndakanomuteera ungapapera mazuva maviri ndakanomuteera ndikanomubvisa kuti chingava chiri chii chakatosatisa kuti mukadzi wangu anga aitoroa ifunga takasvika tikanokurukura tikandaiwa hama dzako nokuti dzaiti iwo dzaiti ine ndiri ngoma mukadzi wangu ndaidaro Panyaya zvikurora tazvinzwa kuti pabva mbereko tsoka panyaya yekuti zvinhu zvavakasenza vari vega zvakazoita sei wozi nyaya dzakawanda pazvinhu zvaakutaura chokwadi free ndofunga taida kuita business pandakadzokera paari chinangwa changa chiri chekuti tishande tiri pamwe chete sevanhu vanga vari pamwe chete nekuda kuti tandisina kuita mberi tarambana ini ndakatoita kuti ndidzokere kwaari nomusana kuti mukadzi wangu ndaimunda ndokusaka ndakaenda kwaari kusvika atatora free ndofunga free taida kunoti chinoita business ati kuti chibva tatakura free tichienda naye kumotoro taida kuti tinge tinoita business taida solar system wezvane masoro nemabhati taida kuti tinge iwe shamazi iwe zvisisa kana vari kubvunzwa nyaya yekuti zvoni zvinizvo zvakuirwa nemukadzi izvo ndozvokutaurwa kuti zvoni izvi zviri kudunazve here zviri kufamba pamusoro changamira fridge iripo nepampamu yakutaura nezvake iripo ndofunga izvozvo zvandingati ndozvinhu zvake zvandiita zvinhu zvacho unoona zvazvo nezvimwe zvacho handingatikuziva asi zvinhu zvandiri kuziva izvozvo ndikuziva kune fridge ine pampamu yake fridge taida kuita business pampamu ndakatoitora ndaitoshanda mari kuti iyanga achipariachidza mari vachiwana mari ende fridge ndoitora kwandakaita ndakatozinoitora nekuti yanga iri kushopu yanga iri kushopu munhu muridzi weshopu akazoti ona taita kuenda saka munhu wataida kuenda akazoti ona ini mudziyo inokaramba uri mushopu mangu hachichaite ndopakanzi namai vangu ichienda unoita seunoitora uye nayo izosiwa inefunga irudaimamai vangu aiwa hatina mutingati zvingani zvakatengwa nemudzimai kwauri uri kuziva iwewe ini chandakati ndofunga chaakandiva ifridge nepamba chete kuzvinoenderandiaiusikana wati kune zvinhu zvakasiyana lero asi kuti kune zvinhu tu utaurire zvakanaka iwewe Ngangoti baba avadzoka kuti zvanguzoka kumba. Ndati nini zvikanzi handigoni kumainda zvabusiness rangu.
Saka ndandigone kumaneja bhizinesi rako zvinhu zvako zvawakashanda kurega izvi uri pano. Ndandafunga ndinokuvhurira shopu. Asi pashopu apa ndokwandokwasa kunge tichira tiri pamwe chete ndakati apa achakaita asi hakuna firiji. Ndakati firiji ndandine magetsi andashandisa ndiri pachakona. Asi chiregedza ndinotora firiji iyoyo ndinokutsvagira kwekuti tirenda tichishanda tiri pamwe chete. Amai, nyaya yataurwa apa zvaanzonuri zvaataura zvirwere zvaaverenga zvana firiji zvezvo zvakunzwedzera ipamusoro pezvaataura. Hazvisi true. Ndakutsvaka zvimwe zvacho kune firiji nepampamu yangu nyowani. Pakaenda pampamu ndinoshanda tine pampamu yangu chifana chinotenga generator nepampamu yangu nyowani sezvo iyi ndakupa iri nyowani kushanda kwaya kuti inenge yatofa. Saka ndaiva panachakaita. Pampamu shure mengaenda kunoshanda kumaini kwavo handina sendi randakawana. Firiji iri kumaini kwavo handina ina nhasi kumusha kwavo. Iyo ifoto yangu akapatsana waishanda Listen. One. You know, it's waste money. Which but that is that. So it's just money. Too much time. All right. Another spoon. Maria akashandisa pazadzi yake 200 days. Ane mari yati mari yangu 50 plus 30 plus 30 plus ima school fees yemwana mwana ndowani hanzvadzi yangu yandaendesa kuchikoro mushure mekuramba nokunge kwati vabereki vangu. Mari makaipa murume yamene ndakaipa murume mamchogara mese pando paangadzoka pachine kuti mamchogara mese here ndandititese my expenses mvura 60 chikafu 30 diesel 40 kuzokumaini mazino 60 marese tutoesa beta 250 dollars unozi yaunozende yandoziva ruziva fridge ruziva pampamu yake maplates ataura nezvawo izvo ndomupa maplates aisamupa ndomupa maplates atombokusengana mari nekuti zikunda ita 50 cents mari 200 dollars avo chikwete chake 200 une chikwete chasana ndonga vazuva vachida mari yavo zvadaro une mari yake ita 80 dollars isikupize mwana ndokuti mari ndakamupa pandakapedza ndichinoshandisa pampamuyo ndo mari yacho ndaishandira ndikatomupa mari yacho akatitira kumaini ndikatomupa mari ndakatanga kutuma mwana kuti enda kupiwa mari akarwisiwa mushure manga ndipiwa mari iyoyo ndikazoenda inini ndikanyiniwa ndina mari ndakapiwa mwana wacho ndikazokwereta mari kune munin'ina wangu kuti ndikumbira ndipe mari yendise mwana anobhadhara school fees aidza kuhecha baba aiwa munona zvandigoni kuti ndinge ndichifikisa zvataura ndedari
Alright, my expenses are kushanda. Ane expense rakaisa. Hapana yakaisa. Kaunoziva imari. Kaunoziva hanga. Ane expense rakaisa pamanje. Wezvani takatoita kwa chiguru ndikanochirwa 1998. Hapana expense. Imame wakaisa chimwe makampa mari. Payment changa mine ndakatanga kutosponsor chigroup chitanga kuenda pamene kuti ati ndine marounds ati ukanda mukadzi wangu saka pasandane mari iwe unoita business unofana kungochiendesa mari pandinopiwa rondo dzekujekera ndopandapindisa mari yese ndichiendesa zvinhu zvanaka ane mari ndopaakandihara kumaini chibva ndasiya ipapo ndikafonera atizvara ndikavati nindafunga kuenda kukareimai wakandira memsayendi tikapedza kunyika matengi mopiwa zvinhu zvenyu zvese handingachandakapiwa svika 2 dzakwanisa kana chandakapiwa zvinhu zvisvike pakayakopera kavo havana kuuya kwauya amweni kwauya amweni vangu vauya chezvamakuru Munoizenye. Ayo kutanya yemari. Hamana munoziva. Azinzisa karamba nasinga zvinaba. Havana kurambana nekuti kuroora vakanga yakuita kubatsirwa kwanaisa kurambana havana mfuka mwana wako akatera izvo saka akatera kwakazorukana mari jena vetama nekupapapapasana project akatera kurambana saka chinotanga kurambana taura zvinhu zvatinoona imeme kukura vanga rakaboiswa shukuru nasima kuti zvange takafanana saka muraisi mofana kuwa $80 zemwana wechikoro nemapuresi mofana kuwa fridge iwewe waendesa fridge ibaba pamusoro chandinokumbirawo ndechekuti mbona inini ndandikumbira kuti kana iye achinga nemangona zveso handinanga kwandikushanda saka ndinokumbira kuti iye kana zvichigona ini ndakashandisawo mari pakutakura fridge ndichienda naye iye ngaatitorewo fridge oyo tochidzokera naye kumbira iye handinomutenderera nepamba maita naye jena richandisinoona ozanganyepukana zvatisanganyika ndinoda kumandibvunza kuti pamba mandikupere nyuwa nekuti ndakamupa ndikandipindura amai maona zvinhu zvese nyaya yenyika inyaya ise small issue zvimwe zvese maita muri mumuri tikutongokudzorirai kuti mufana uyu asare mugani bhozi ndaona tukoma ndokuona mukadzi akunyora sikuru mupe zvinhu zvayo saka inini ndiri mambo ndo ndaona kuti kana uyu achirewa sikuru okana ndisipo anoitirwa noisi muona vanhu vaikaita nokuanza kuchibva takaita kidiki uraziya kanzai kanotokuwa ukanushi kana kupinda muzere nushinongoti mwoyo vayaita saka itoita kuti azvinhu zviperi unafunga vanhu zvinotaura uyu matoadhaiurasi iwe partners mairana business iwe nemudzimai wako apa ndaura hangu akakuita kuti ndakasponza yeya zvamwita iwe unomupa 125 unozonzwa vachimboteerera 125 inosiyapo 125 yake sanomupa test basi $80 mumafriji mupe zvimwe zvese zvirapa ainifana ndiri nani mobuswa kudare ndinongozvunganidza kana ipapo ndakatombomuudza ndikati ona wakasununguka kuite sei kuti enonomba asinogara uri ndiye ndinogara mondoro enonomba haya motonotoa zvinhu zvako azvizvo mari ndikuona mufana kuti akandisi kushanda ndakatomba kuti accident kuti papa nditone problem yekutsibongo kachikoro kasipereki chinoba ayo chokwadi handina kuramba ndomupai mani kutapa munanomai mani amama unotengesa zvokudzi zveutano kupata chipereki $80 plus 125 wamai nefriji nepamba nemapuresi enyese torai pamusoro yekushanda wangu isati apedza ndimdzimai wangu ati and haisina yanhasi iwewe nokuirwa dati asi uyu mukadzi wako madani chikomba izvozvo uyanani pamusoro ichangamira wangu pamashure apa chakaita kuti inini ndizenge ndisinga kuteerera ine kuti mukadzi wangu ndakatombomubata ari pafoni achitaura nemunhu aitaura naye